got dreams. All I needed was $3. Now you buy a phone. You must work, man. You must work. I agree there's that thing at 50-50. You must work. For the meantime, I need room for that. And then you might be shy. Say, "I'm going to go post a longer car." In Paris, I'm going to house and go. That's for free. Yeah, for free. For free. Oh, thank you so much. So this is I'm going for free. Because I see it. My dog post online. Each guy, ichatura mari ya chikandi. Ticho. Haha, miraone zako. Uri bakaipa. Kuvidira post wasivuti. All this thing. So, just like No, Naki. Right, it's fine. Because of that video. Yeah. See. Was it in the genre or not? You see, is the same 1 million views? Are you good? I don't know. Ish. I'm looking for my wife. I'm worried. I'm going to go up and we just did a small fight, just a small fight. And then she just left. I'm mad. Terika, like, Please. If you what's the name of that guy? Let me see. What's his name? Nati. 2 million? Yeah. 2 million plus. It's going up. The number of views is going up. It's going up. Seems like this person is a celebrity or so. I think I must call my friend. Then yeah. Please call. Do you have ATM or should I send you ATM? Just no problem. I'll buy and then. So please. Yeah, please just check. What is this and what is going on? Because I don't even understand. No, it's fine. What should I do? Find out when they're in first and then I'll come back and then I'm going to get in that apartment. So I'm going to say. Because you said Manetsan and this. Saka 1 million views. It's on 2 million views right now. It's going up. Just check with her. It's part of my business, is my plans and auntie now. It's gonna work. So just try to. Okay. But I want to surprise my wife. You see, I want to surprise her. I've got. So when you see her, I want to, surprises. Sagapon. Just try to. You call me and we go together. It's a nice surprise. I just want to. She's doing such a good job.
Okay, yeah, it's fine. Rega ndizomufona totaura naye then ndouya back. Oh, it's fine, it's fine. Let me go. I'm sorry I couldn't. Just can you show you this piece of water? I was so... No, it's fine, it's fine. Okay. Ciao. Alright, Marie. Damn it! $2 million. Pakatoshata ukuda pinda nekipotera anditira wasi atonlokera patiri matira se pane matira anoda kufambisa manje ira sei kundopa nyatsona zvama1 atsoona kuti ma1 chocho asipanikacha pane munhu icho chibaba komazomidza sei kwanesiro mdara usikiripira wapinda naro mdara ndana ari kutsangira zingaiti pandatoona kuti pane zvikutoitika maviews azomaone ndana ari kutsangira zingaiti nezuro ndatobuda apa ndatobuda ndatomutsvaka titoona tikuita sei ndatozomushaya ka akusetera kachidii musadero lokera mukati musadera vanikuwadza maviews akazomaona akabudikira koza ndakazochita edzera dara ndozivasikira moses akarova dombo kati ikabuda mvura yarova dombo kawai ikabuda mvura kati ikabuda mvura katuru utara wabaa because makokope wangu aurikupedza chirimo mbenzi chirimo mamaziya manoka ungochivarira mumba tongochita manasiya manoka zvenzara mari andite sei makanisika usavi ndara kwete poko wazvoona ndiri munhu gare takavhiya gare dara saka ukona chi mira ndikuvara dhuna uri kuona kuti chi unozotaura chi finds a wife finds a good thing pai matowana wife maona matowana wife baba kaiti kunima kutongobikirwa zviyabachiwa zvokungoisa mvura toisa zvese zvezvatofarana panoza ndogona ngone point ndogona ngone point vanhu vazotanga ata marriage officer pamabhaibheri vatanga mazari vangu chechipo ndokuti tiwane vekuchechi kavayaka yoda kupinda ume iwo wautopinda uchati chii papo utopinda bozi wazautaura ndara tonongana mastreet gate brodi tikamisa vajena vatinyanza mango ayo pandiwangozibiga kuti atozomere hauna kilo nana kilo saka ukafairwa unozivhisa sei ndakatokutsamira pana yatsoona kuti apleasure yacho yatokura kutsamwa ndozvinowandozviona saka uri kutaura wega kuti it's an automatic tototsvaga nti kaloyaka baba kana muchityira mari yemaloyaka ndakaita low baba ndakaita low kusotesaiwo anzetoo mwana kuzotesa nebhara tibvineyo apa kudhara apedzera kutengesa mazai unoziva kuti padigiri tizotakangomastoko akawangu tirifamberi mbeo amakwikwi wangu amakwikwi tokonotodya mari yako ukatombokuchatisa iwe rikandikutariki iyo chausiri kuziva manje mwana mudechekuti uona ichi chimbova uona ichi chindandi but one ichi chakakundwa nechakaichinohora wasikuziva ndakondikotadza pashow pasiyana mafuta wangu hauna kuyazoona ayasi mastreet kid nda wana pushi ranga yapfeka reya kuti uti chii haringaiti yariya pamweba ingosaizwa kwangari but ukachisota bhoga chinopedza masports but alright kungoshata zvake patakanaka noshata achapedzera takutonzwika munozogorwa mambama kasakutyisa saka todii tapinda ka ona kuti maviews apinda yandasinya yemari handada kusimudza unotongoti haasi maviews kani atendisa kuri
atengesa kure zvinozvika chipindira muchiguru chimirawo nemai manje apinda takaenda baba pakaipa saka musota tikutaze chii baba tutaze weddinga tusochipindira chiwedding wedding yazuro lemda dara zvemutende chinowa izakudhara zvezonzi mucholo mawa sha vanhu vakudhara vavesha aitopiwa mukadzi ipapo asingatomuzivi vamborore andinoziva kuti muarrange manager ini ndakufanira kuenda sara uchigaya one sara uchigaya because kamuchato katovhurika makaiva sara uchigaya tobva taita plan saka inineka ndoe pasi anogara chidangoita chingoita zvokuvaita zvogaya zvako zvaita semapiyamusha semapiyamu unoita dayamurita nda aora vakaipa ana 20 anange nakadhipa askire patonari adia kutaura inogona ndichitobuda kozi makore akutofamba zvonedza mani kutongosangana nemunhu watongoti kandomariza amwe no habiti zvidiya kana chida kungoita zvemarriage nangoita zvemarriage asana pressure isiri necessary kuara nepressure mbora norora ngaroa anandirwayo life yangu iri bho ndiri ndega mana pressure tiite mariski Good morning. So, morning. Hi. Good night, I'm going to It's a good idea. Sure. What do you say? No problem. That was the time. Yeah. And this set up.
look stunning. You look stunning. Thanks. Okay. Thank you. And some location myself. I'm gonna move and select more guests from place. Okay, wait. Hello. Babe, kakunoka toda tete madira. Sapeza kai porangu. Afrika mama. Sapeza porangu. Probably quest. Tunaenda kwa hivyo. Why? Chero. Adam and Eve. That's when we wakati hapa. Sasa sababu nikaona happiness paurisha after a long time. Sure. Nanchi tucharamba. Why? Because yeah. You wanted the apple.